paridzi naBrown Zimuni. Pamsoro mambo. Ndinenya yangu yakambotonga muna hai msiwa 7. Saka ndaudo business tarangu panalo haya ka. Laudisa. Ndulo business Tataurani. Alright. Urora ndumbecho. Urora nawe. Ndiko. Ana nyaya mudare munhu. Adauzwa yangu. Soko vaito ayu setongatine duka. Ndokanozozile mango apo amari. Akanga akutaura handizuzwa zvaitaura taura zvazwa Pamsoro changamire. Eho. Ndenya yangu yakambotonga hai msiwa 7 muno Paridzi teshi ambarana na Paridzi muno na Brown. Saka nyaya yangu iri yekuda kuti business tama ndiri. Ndota business tarama. My expenses yangu andipe lazima portion mairi ana angu Douglas na blessing azuzo buda ba portion ndio akala dzima basi tacho kwa portion ya sababu ayo anaifana ungachende ko shani akandipa ndio haya ni rango inini Douglas na desire akanga ali pa mafomu haya ndio mwaka akandipa kuna wangu wanatoa zinakuwa aifana ungachende ko shambira vafananga vakaita zvekushandira aifana ungachashandira akatoshandira ana kuzoshandira pamsana kuti masitanga akafo allocation yayi anaobuda waruma ngarange ndimpati Zimunda na Browns panyaya mbiri dzekuti munoda kuti mugezwe zita at the same time munoda kuti pane maportion maviri asina kubuda pavana venyu ndio nyaya mbiri dzamuina expenses yangu expenses zvese zvamaka mabills amakafuta kuti nyaya iyo ifambe. Alright. Makapedzisira kunge mune ma-allegations ekuti mainzi imamusi mwana waKwaZimunda ndimuParidzi naBrown vakatadza kuprova munomu kuti vakatadza kupa umbo kudare pamberi pamambo nepamberi pedare kuti dare rigutsikane nemimi mugutsikane kuti hamusi mwana waKwaZimunda vakatadza kuzviprova zvishuwa vanofanira kuti vakubveze zita reino kuti havana kukwanisa kuburitsa umbo huno hwakanga huchivabatsira kana kupupurira zvavaitaura kuti ndezvechokwadi. Saka vakanyepa pamberi pamambo vachinyepera munhu kupomera munhu mhosva dzasiri dzake dzekuti hamusiri mwana waKwaZimunda, imi muri mwana waKwaZimunda, nekuti imimi makaburitsa umbo hwekuti muri mwana waKwaZimunda. Takaona muchiburitsa mapepa muchipa changamiri birth certificate renyu nechitupa chenyu chichitaura zita rababa venyu vari kunzi
naMuparizi naBrown ndo baba vamaiti vari kunzi havasi baba venyu ivavo. So inini kana ndiri sezvandakaita inini ndazvara mwana wangu, handingatoresi mwana wangu maparticulars ane madetails anotaura zita rangu iye asiri mwana wangu. Plus ndanyoresa inini, hakuna umwe munhu anozokwanisa kuzitaura kuti mwana iye asiri wangu. Kunze kwangu inini ndinenge ndinzi baba acho ndisiri baba acho. Ndini bacho ndinokwanisa kutaura nezvazvo. Any other person hakuna anokwanisa kutaura nezvazvo kuti mwana iye asiri wangu. So you deserve kugezwa zita renyu, vanofanira kukuripirai vakakukanganisirai. Ivo vacho toda kuti vasamuna futi nokuti chada kutodaidza vana sekuru vacho vauye panapa nokuti ivo vanga vachitaura kuti ka mai venyu imimi ka vakahura. Saka zvinotoda kuti vana sekuru vacho vauye vanzwe kuti mwana wavo waihura akaroorwa pamba peanhu. Zvichitaurwa neMuparizi naBrown. Varutokumirwa mwana wavo makavataura vana sekuti mwana wenyu akazi wakahura kudai. Chokwadi ndakataura. Iwo watibane vana vakaita sei? Vana wako vane makore mangani? Mwana wacho ndo mwana 99. Vane makore mangani? 99. Mwana wacho ndo wakura kawese maabove 18 ka. Saka vanogona kuzvimirira ka. Unoziva age zvakafanana nekuti iwo baba wako vari kwei? Saka tokuti nherere ndokuti uri baba atotena ndeku tokuti nherere. Nherera inogumira pa18 years. Uvana vadarika 18 years hatisati painherera izvo kuti watoo baba. Saka ivo vauri kuti vana vangu vanogumira pa18 years. Kubva ipapo ivo kuti vatori nenyaya yavo, ivo chaungamirira sababa ndechekuvapa guidance kuti vana vangu chikwambai kuti zvainvolva sabhu kana ani votouya chi kudai kuti vada kuzomiririra as a witness inonga ichidzadzisisa kuti vana ava zvakamira kudai saka vari kutaura nyaya yavo vari kuda kuti vabatsirwa kudai iye achichitaura tinodeliberata issue vari kuti tiimiririre kuti vomiririra vana vato nevana vane vanawo hatipedzinoreva hatisi kuti hapana nyaya ivo vanhu just like what you did, you came on your own, nyaya kutotodhira nayo. Ivo vachatouya votaura kuti isusu takasara zvikadai asi pakazochinjwa ndiMuparizi wakazotidai wakadai yatoimwechi nyaya totodhira nawo tinogona kuvabatsira izvozvo todhira nenyaya dzinenge dzauya kuno tinotobatsira tiseti. Saka ivo yako wati uri kuklema kuti Muparizi naBrown wanga kuita inonzi defamation of character nemacosts ewakaita inke macosts ewakaita inke ndemari 160 yakabva pabi 160. Imweni muno ndakabhadhara 40 dare iyo zvindabhadhara futi 40 futi izvozvizvi dare futi. Imweni yacho ngendaifambisa kubva kumba ndichikwira ndichikupetuka ndendaenda ndechimani ndichidzoka. Then defamation wanga uri kuti zvide nani 100 pamunhu nyaya dzichiita tichiuya kudare kuno dzine ndichiziva kuti mukasangana pasi pemuti ndozvomunoita neizvozvozvo
saka yazouya kudare kuno kuti ngatichionesana. Inini dare rangu is flexible. Munouya muchiri kuenda kwamambo Sarombe, but imwimwi ndiri munotonga because mune pamuromo stereki. Zvaakazoita yoe akazoita favor uyu wakazori mwana wehure ndana mukoma acho, tikaitonga muno tikazozvibudisa hanza yekuti aiwa mwana wemumusha une mapepa ake akakwana. Saka uri kuti ana mukoma iwo akandisvipisa zita rani, akandishoresa padare zvese deinei. Saka uri kuda mombe 60 munoti idare todobatsirana zvichauya kwenyu, toda zvinhu zviri flexible. Handizvo ngatibatsirane. Inei inonzi community court. Community ndimi ngatibatsirane tiite judgment dzipere tiite dzimwe nyaya. Iri handidi zvokuzozi unenge angaine yake hapana yangu ba munotiwo dare tinomboiudza kuti ndimi munozotaura mumakombi nomumabhoto store papi munotiwo dzibatsireiwo. Inini ndaifunga kuti mukoma aya akazozvipruvha kuti uri mwana womudzinza, saka sasa nyaya yekutema maningi kuti iwo aziye kuti uri mwana womumusha chiitawo pari modern. Thank you. Ndozvitei tichida umwe futi statement yawa. Okay, vanhu vechitatu kana madzimai munoti kudini uyu wakazitubauzi uri mwana wehure haazoti kuti handi mwana wehure bange webwerodoripwa saka uride 10 bob ngati abuya akapuwa imwe yakanaka. Okay, fine. Assessor number 1 toti handizvozvo nyaya iri apa ndeyekuti kugadzirisana vanhu ihama nehama ma-allegations bati masiblings handi hama nehama ngezvekutukana iwewe hamuna kungoita chikudu kutukana zvinorwadza wakura wane mhuri yako uchitaurwa zvinhu zvakadaro. Kana inga wakatonatsa iwe wakauya kuindiri kutoutaura kuti mabwiriri kazhinji kacho dzimwe dzakadaro ndinopedza ndega takuti mazuva ano hangu asi ndaimira chaizvo ndopanomira munhu ipopavo asi wakanatsa wakauipa kana kuti wakatya unomira wakaita zvakanaka. Tinokurudzira vanhu kuti wauipi kudai tobatsirana ende tauya kunonga tifanira kukuzvidza because wauya tiri kungotauro asesa munoti mati vanhu vamwe 2 kuva nemunini anoita kuti munhu mukoma imwe munhu mukoma imwe munhu. Babo Waniwa izwa dare tinobatsirana tiri mudare hatisi kuda kubva tasvitsana kwekupedzisira muchaya. Unoziva zvakamboitika imwe nyaya. Pane murume akanga aine munda wake ndobva pamera magaka munoti chiro magachika whatever. Saka rimwe rakanokwira pawaya fence robva ranobereka rabva raberekera kusaidi kwoku fence. Kambudzi baba ine tumbudzi 2 panext door ipapo. Wani kacho vakayobva kadya gaka iro. Mwana uyu papa pane magaka vaona kuti kambudzi kadyei gaka wani vakanomangaraona baba kuti gaka riyari rimwaiti munoda maningi riyari radyiwa nembudzi yepanext door. Abva aenda panamuzi iwe mbudzi yako yauya ikadya gaka rangu yakati no sorry munondoziva mhuka dzinondo saka handichazidodi ndokupa ichi zvikazondoda gaka rangu iri. Uyo akati imari iyi zvanzi ndoda radyiwa iro zvikanzi aiwa iro ratova mudumbuka iro zvikanzi vhiya mbudzi yacho gaka ridi akaivhiya mbudzi iyo gaka ndobva rabuda akaisirwa mundiro rinoonekwa rarisati haro rasvike kugrinding miro zvarichapa
uyu vatosarwa nembudzi 1 5 years down the line kamwana akawa mukadzi wacho wakaita nhumbu vakazvarwa kamwana kakakuma 6-7 years kabva kaona bhuru mangu vanext door haya vevakavegakavaya kamwana kai kakaona kuti vaenda uchechi vakakaba bhuru mangu vakaonekwa nevakakaona vabzoka vabva uchechi kanzi mengo yenyaenge yaibvapo kamwana akaaba ndokaba mengo iyoyo baba uvaenda vakati right ndura mengo yangu yajiwa nemwana wani wako zvikanzi imari zvikanzi ndura mengo zvikanzi aiwa zvemwana uyu watoita misikazwa iri kudumukazivhiya mengo iyi ndopakazoenda nyaya kwasabhuku sabhuku akati pakatomboitika nyaya yegaka ukatotonga over the fence unourayisa munhu mbudzi chiropa chacho chakaende so akazongoti horaiti iwo uchimuripira mombe nembudzi 2 eusibanga izvi chega saka hatidi kuti tiitirane zvinhu unaziva kuti une muromo iwewe manje iwo hauomoki bavakura iwe but mwana wako uchataura rabhishiwo ovhazi mombe 17 unodi iwe une 2 dzoro 9 but dzoro dokuruka idzi ndodzivadzimbopapadzi 33 iwe wangwara ka but mwana wako iwe haazi kungwara usvika bori une zvaachadini zvaachakanganisa unozodini apa muri urikuona benziri uya sedani saka ndinoona kuti masesa zvineda kutaura kwetaita ukaitawo zvikaita mombe 1 zvakanaka changano tisiye perini zvemangwana naivo vadzidzi kuti nyaya dzinenge dzisiri dzavo hadzisi dzani dzavo taurai nyaya chinoona chaimwe chimamwe mutozvari muita basa rokutaura nyaya dzevana imimi makatozvarwawo nababa enyu musikadi kutaura mutoroonawo futi mabonga acho mudzimba mwenyimomo emusoda kutaura ngezvavo mwaoda kutaura mabonga ababa koyenyu munawo tidaidze tinashe mugavere uraza azvitaurwi baba bonga izvozvezvo otherwise haaperi but tinashe mugabe wakabuda achitaura kuti 80% haana ruzi ngeyenyu hande yenyuba hamuna kuzoona 80% dai iri subject pa AO level hande eyedu which means kuti tese hatisana haabereki yeduba ngatiinyarare nyaya iyoyo haitakuta alright fine saka vari kudiwa kobarao right changamire ndakaenda kuna sabhuku zimunda ndo kwandakatanga kusvikira ndirida kuti Brown na mparedzi wawe kuno ndichisvika pana sabhuku ndomutumira kuti ndauya kosamuna muparidzi naBrown sabhuku zimunda wakatanga kunditaurira nhoroondo yemukomana uyu kuti eya inini ndiri kutonetseka panapa mukomana uyu wakarumba kuenda kwaChief Saurombe panhau yaakaita yekutukana kwaona ana mukoma wake asi inini ndakagashira zvakatonga changamire kuti apiwe munda wake then takatangotaura kuti vapiwe asi panyaya yaapo iyi kai ndaikumbirisawo kuti changamire vataurire mukomana uyu kuti auye kumba titaurirane matukano emumusha kana tazokorirana unodzoka hake kwani pachangamire ndiwo mafambiro endakaita pandakaenda kosunga Brown namuparidzi saka changamirionini sabhuku zimunda ndiwo wakabva wati mwana uyu mwana une mibvunzo iwewe chandingandoda kutaurirawo zvangu ngechekungoti vakomana ava vari kunetsana pane chokwadi ndikati muri makashaisha
ndimi baba wataitode kudai imimi kuti munatse kuti pombo Brown nonini hatitowazivi vana vari kutukana nemwana saka imimi baba makatadza kuuya ngei zikazi ndiwo zvakandoitika ngati inini ndinodzoka unachakamire vanhuwo musociety ndo vanoita unozaita violence vanhuwo zvingambotaura zviya zviya ndovanoda kuti zvisvike kupokisi osizoseka kuti ninguya hawaijaidi hatidi nyaya idzodzo uyu akatoita zvakanaka. Yes. And izvozvi isusu tinokurudzira sema-traditional leaders kuti kana nhunzi chaiyo yamhara pachikafu ngaiunzwe kudai. Bhaibheri rakati usauraya imwe akotenga dhumu kune irubva limbo uyai mumangari tirudei nyaya idzodzezi iwo usati iyi haidiki ini ndine sevhu kuno totauradiwe nyaya yawauya nayo. I gave you an example yemudhara wakabirwa simende 2004. Yes. 2 bags. 2000 amwe vamusati vabava basi 2 bags dzesimende akauya akairipota akabhadhara mari yekuvhura dare $40 abhadhara $40 tikaita nyaya yake akaihwina ye 2 bags dzesimende tikatsvaga current market value price yebag resimende rari pa$8. He paid $40 kuclaima $16. Uri right vaidoti nyaya yake iende kudani because uyu munhu wacho wairamba waiti ndipe simende yangu kusvika amhangara kuno akauya akarikavha 2 bags dzake $16. Tikazomutsanangurira kuti but hausi kuona kuti mari yawato dzingazizvo zvana basa nazvo ndamunzodari dzendaida kuti auye kudari ende kudari kuno kuti atone rekodhi yani. Munoona pemunoonzana kudari tochengeta marekodzi aya toandisa kumeza street timanimani district oenda kwamutare from mutare Harare. This is a constitutional court yakatovhurwa napresident. Saka unenge watoo murekodhi zvoti paunouya takutoita imwe nyaya kana after 5 years tokutaura kuti une PC meaning kuti we got a previous case yakatombodii tinotaura kuti kake chipiri kake chitatu atomurekodhi izvozvizvi rekuba simende regardless yekuti munhu akauya kuita kesi yacho akanga ari etelosi asi nyaya yakatopinda mudare. Zvimwe zviro zvacho tokurudzira kuti tauriranai matadza pemunongoona kuti matadza kuti kuwirirana nyaya ndaiwepi. Saka kana pakuita sabhuku unoti nyaya yerudare ngaibviswe kudare idzoke yakambobva sei kwari pamusoro pazvo iyo makakase sabhuku haatauri newewe haawithdrowi nyaya kwauri baiwewe. Nyaya iri mumaoko machangamiri haisi mumaoko even isusu masabhuku haisi mumaoko mweduba even isusu maasesari iri mumaoko machangamiri. Anouya ogara apa otaura nachangamire manzwiwa haatauri newewe izvozvezvoba handiwo unotaurirwa izvozvo. wakasamonaira ndakaenda nesamoni racho iye ndiye wakazondidzosa ndikati ineni kuti ndichata yo haudzozi zvewo kana uri wakadzosa makakasi wakapuwa bandi ngombononetsa handina kupuwa mari changamire ndinoenda kuasunga changamire anouya iye sabhuku wacho nasabhuku wacho tibvawamusamona futi vaimagadzira samoni ravakomana wacho tu naye sabhuku wacho sabhuku tichamubata nenyaya yeobstructing the course of justice. Hauti nyaya yaenda kudare yakatoitwa yakutopinda pasecond phase iwo wototi nyaya iyoyo ngaisaenda mberi waakutyora mutemo wedare. Sabhuku iyeye to appear in court naakomana iwawa vari 2 musi wa next date. First name yasabhuku wacho ndiye Moses is Mungu. Ari andani Zimundi. Anda chief Moshi. Aba. Moses Zimunda. Itsotsi ndo masabhuku epurasitiki aya
haatauri izvezvo kuti mwana uyu ane mibvunzo yaiti mwana uyu ane mibvunzo iyeyi yekusapota Brown naMuparidzi kuti uyu haasi mwana wekwazimunda. At the same time ari kuti ngauye kunotitaure at family level ando kuti ataure chidhozi iwo atoritirika ari kutotaura same language yekuti uyu haasi mwana wekwazimunda. Yeti ari kuti ngauye titaurana kuti anoda kutaurana sei nebonga panotoda third party anowa ndochangamire ndi anoita meeting nebonga ipapo ngawe guru iwo ndo mabonga yo raima baba masamu matatu andoti wauyo udale kuno akarengera kuya tinokakana naye usapuwa futi mari baba. Andina titonewo nini futi ndakazopisa $2 yangu munonipa $2 yekuto yeutano semuchaupa dzake une dzake dzarukirema dzinobuda kuno dzabuda vachaachabanira zvadai une makosti ake acha iye ndiye ndikamira makosi awe azviiti zvikuti 160 it's 162 bozi uruzwa chimwe chikwereti choro kuita zvinogadziriswa ora no problem saka iwo zvetakuita tasamona vanhu ivavo nyaya yavo iripo yasabhuku wacho anenge aripo ane zvekutaura zvetichadauzwa mudare munhu naye wakomana ndichataura nyaya dzenze makaita munhu wenyu wemakagumburisa ari kuda mari yake yemakosti $160 nemombe mapenalty arodira arikubhadhara isusu senare tozopedzerana nawo apedzera bhozi tikaku hatikubati nemhosva mahara ukabatwa nemhosva wabatwa ngedare hatisi kuita tiri kuita mhosva tichiita kuti iwo zvikunakira asi tiri kutoitawo basa kuri kuona zvesari panapa ane mhuri aya saka tinoti tapedza yavo iye wacho watone yedo yedare haachazonga achibhadhara asi isusu mutemo wedu tinotanga kupedza yani yavo isusu tozopedzerana tega saka toonana musi wa8 mofamba zvakanaka usande usamani